Babaji. Babaji. Babaji, usunizwere ndabvira kare nchidaidzira umu. Urikuita sei kone foni baba? Aiwa, ndabvira kare nchidaidza ungori pafoni pako watanga chihure chako kuti simuka hande. Kuenda kupi kona? Hande mumba hando. Chicho unoshora pandiri babaji. Zvandiri mukadzi akatosvika zvikowo kunzi onaiwo maidhi vari apa chimbonditsanangura pane chakashota here une mushini unochovha mahure handi asi ndiri kutichovha hande mumba babadati hande mumba andonochovha unohura unogona kuchovha babati asingazvonetsa neo hande unondichovha hande unondichovha mumba babati unogona kuhura stereki hande unombonditira zvaunoitira mahure ako ramba hande mumba hande Mperudo uyo akangane namo Mperudo akangane kwakafa Mperudo my dear Kana. My dear Buddha. My dear. Babaji. My dear. Yes. That's what Aurora. Akaise mumba babaji. My dear, Sabana. Muzviti muri chimwe chimushini. Futi here, my dear. Chimwe chimushini. Simuka. My dear, futi here. Unoita mahure ako babaji. Nhasi ndo zvaunondita tiri tese baba. Mandizokwana kani my dear. Zvaunoitira mahure ako chita mpiri unzi babaji nhasi tiri tese. Futi here wakomana my dear. Zokwana kani my dear. My dear, zokwana kani. Hanti. Kushita chimwe.